Ndinokutokezai mabuja tauya nonhau dzeomanhoko dzanyasi zuva rechigumi nonomwe mwedzi uno wakakunguru. Asara makumi matatu nomanomwe mazuva kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Rekai tiringe zvakaitika pakupera kwesondopa. Wachamisa wakaita rari yavo yawaiparura kutsvaga kwavo rutsigiro munyika iri kunzi for everyone rari. Ipapa wakaitira kumukoba apo wagoita chikuru chawagoimbisa kutoti izvezvi sarudzo vanhu muchazviona kuti sarudzodzi isarudzo dzokutsvaka kana kusarudza pakati porima nochiedza, pakati pokurarama nokupfa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakadini. Ipapa wagotoreketa kutoti haiwa izvezvi patinopinda isusu tichaita kuti vanhu vekumaruwa waboye mapepa okuti ivhunjawo anonzi pachirungu matitle deeds. Pokare kuti wakabisiwa munzvimbo dzawanga wagere wabenhutsiwe kunzvimbo dzomadzitateguru yawo. Ipapo wagotoreketa kutoti ivhu nozviri muvhu zvinofanira kubhenefita kuti munhu wese akone kuboya chouwiri. Toramba tichizvitenda izvi. Rekai tigoringa kuona kuti zvinenge zvipera sei. Ipapa pokare bato rawo ragotoreketa kuti kwakaenda vanhu vanosvika makumi manomwe chaiwo ozviuru ikweyo. Toramba tichizvitenda. Hurumende woZANU-PF pabodzi bonozete BC aiwa zvavaburitsazvo muri kuzviziva kaete. Pakaita kunyangariwa wakomana. Bato roCCC ragotoreketa iro kuti pokare izvezvi hwendo huno iri kutoita basa chairo rokufundzisa vanhu munzvimbo dzakaisiwa vanhu wairi nofazi noZANU-PF. Wagotoreketa kuti warodaisa vanhu wada kutoita kuti vanhu vazive vanhu wavo kuitira kuti musi wokovhota pareke wogovhiringika, vanhu vese vagozive kwokuvhotera. Ipapa pokare gwaro rinochokuita nozvosarudzo manifesto pachirungu paichaburika makuno kune ano waribe kunyepa hawo kuti ndirini, asi kuziva kwedu gwarori rindori gwaro rinondogara haro paribe vanhu vanotedzera kana kuziva kuti zvii zvinyatsorimo, nokutoti kwokuvhotera munhu anenge atofunga kare atoziva. Nozuro pokare hwamunangarwa wakaita rari yavo aiwa vanhu vanga wakawandawo, asi ipapo iwo ZANU-PF wagotoburika wachiti takaita vanhu vanosvika 120 ozviuru 120,000. Imi pakaita kunyangariwa kani unobva watoona kuti pano nyaya. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinoramba takaringa hedu. Zvawakareketa zvibodzizvo zvavanogara vachindoreketa mazuva ese kuti ndo vari kuda kuti wavhotewe wapiwa mamakore, pokare kuti bato rawo ndo rega bato rinofanira kutonga munyika muno. Rekai tigoona kuti zvichaita kudando chere kana kuti ndo kutoti wabisiwe. Zvativhiringa kuona imwe vhidhiyo ichiburika mumwe anga achinzi mukuru wemasoja wokuMozambique ari kureketa kutoti vanhu vomuZimbabwe vanofanira kuti vavhotere ZANU-PF kana kuti vanopota vachirambidziwa kuenda kuMozambique. Ndati ndazviona izvozvi izvi ukatoona vachisekerera kudare wakuruwa vari kufunga kuti zvichaita kuti waite zvakanaka, asi izvozvi zvisvinu zvinoratidza kutoti nyika iyi yakuenda kwakanyangaritsa. Pagoburika pokare imwe vhidhiyo Energy Mutodi ari kuzvambaradza kuzvindikita nomhonya noshamhu achirova mumwe webato roCCC. Paizvozvi izvi mapurisa chaiwo ati areketa pakana chinhu, asi zviri kutoita kuhwadza. Apa pada kutoti bato roCCC ritiende kovhura chaiko nyaya nomhosva chaiyo kutoti zviite zvakanaka, tione kuti anoiburika achiti chii, nokutoti mukatoiona vhidhiyo iyoyo isvinu wakomana, zvinoita kuhwadza. Unosaya kuti chii chaizvo vanhu vachiita kudari. Pokare ipapa Barbara Rodzi aburitsiwa noNewsday ari kureketa achifonera mupurisa anga akasunga munhu weZANU-PF nomhosva achimuita kuti iwewe unofanira kumusiya nokutoti tisita kufonera ende uchatozviona. Kutoda kudzinga munhu basa iye asiri mupurisa, asi mupurisa atoita basa rache. Zvakaita kunyangaritsa chaizvo. Tiri kundoimba kuti mapurisawo wanoita tusvinu kuti zvireke kuramba zvienderera mberi zvakadandi.
kuguta roBulawayo, Anastasia Ndlovu mumwe kadzitape azvindikitiwa nowanhu ZANU-PF. Ipapa kwai mhosva yachenjo kutora mufananidzo nokuri nomavhidhiyo zvanga zvichiitika paonga uri kunetsana nowanhu vanotengesa mumugwagwa kuna 5 Avenue imo muguta roBulawayo. Unobva wazvisaya kuti chii chaizvo nobatori nonyaya yekuita basa rekunyirana nowanhu nomabiyangu zvakaita kunyangariwa, asi tinondoimba kuti zvinokuwa. Wafana washanuwo zinasu wanga wari mujeri waya tiri kufara kuti wapuwa bheroro zviuru 500 zvomari yomunyika, $500,000 pachirungu pamubodzi. Izvozvi zvakanaka, dai zvatoenderera mberi chaizvo. Apawo hurumende yagotoreketa kuti vanhu vese wakacheresa zvibhorani padzimba dzavo vanofanira kuti wauye kuhurumende kowanyepa hurumende kuti wakacheresa zvibhorani kuti wakobhadhare mari. Kana wakarega kwai tichakotoita kuteera mudzimbamo tichikucheka unobva waita kuona kutoti vanhu vava vari betu zvinoidi heno kuna naHeti Kirifi chaiko uko kuti vanozviita sei, nokuti ikweyo aiwa vanhu vakaita kubatanidza dzimba dzavo dzishanu kana 10 chaidzo, wochera zvavo chibhorani chavo wobva waisa pombi dzavo dzinosvika kudzimba zvokutoti zvinhu zvavo aiwa isvede chaiyo. Asi heno izvo zvaakureketeka zvizvi kuti zvichawasiya vari papi, charamba hedu takandoringa. Wozimura wagobudisa tsamba wachireketayo kuti vanhu vese wari kutekaira nomabhazi pakare nowari kutekaira wachienda kotenga dzimotika wachipinza dzimotika dzikubva kunze konyika wakufanira kuti waende kuChirundwi kuKariba. Kwai kuKariba kwanyanya mitsetse yacho yanyanyitsa kukuritsa. Isu kuKariba tiri kuringira kuti kune kuina vanhu vashoma, asi izvo zvaakutoitika tanga munhu wese ngaaende kuChirundu ndokwakuitiwa. Matoona kuti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti kwanga kuri bewa mwechere wanga watori munzira izvezvi wachienda kuKariba nomabhazi nomabiya angu. Rekai tigoringa kuona kuti zvinenge zvichipera sei. Tikaringa dzomutambo, chikwata choTriangle chakajiwa nochikwata choBulawayo Chiefs no3-0. Hwedo huno Bulawayo Chiefs yanga yakaita kuipiwa kani. Ipapa Black Rhinos noHwange dzakandoita kabodzi. Herentals ikabva yajiwa kabodzi noHighlanders Bosom. Tiringe dziri kuitika paSirese. Ipapa kuSouth Africa kambani yoEscom yagoreketa kuti yapedza manji kuita mubvunzo yowanhu vari kuda kuti watsiwe 100 reta. Pokare bva yareketa kuti anga ari kutekaidza kambani iyi COO pai izvezvi akusiya basa kupera kwemwedzi uno. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tionekwa zvinoperera. Nyika yeAngola iri kufara izvezvi. Pokare ino vanoita zvokuringa zvomhuka nokuchengetedzwa kwomhuka vari kufara izvezvi nokutoti kwabenhuka iyo matwiza akabenhuka munyikamo. Makore nomakore anga atopera kuribewe kana twiza ribodzi munyikamo, asi izvezvi aiwa wabenutsiwa zvaakuita zviri nani. Toramba tichindoimba kuti achawanda kuingidzira chaiko kuzvinu. Nyika yoRussia idi inotima chairo. Izvezvi kureketa kuno wagototi wakutobenutsa pokare kubhombana chaiko noUkraine nokurambidza kuti iro koroni pokare nomapfuta sunflower zviuye kuno kuAfrica nokuenda kuAsia. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Wakomanaka izvezvizvi kwai dhiri ranga riripo rokuti Ukraine igone kuendesa zvainorimazvo kunze konyikako rapfuura, ende Russia iri kuda kuti ibenhuke kuita unobva waita kuperehwa idi. Heno mabiya angu motoziva kutoti mukaona mapfuta akukwira pokare nokoroni kana iyo chingwa chakukwira pokare moziva kuti Putin ndiye akonzeresa. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa nyika yoCanada yagoreketa kutoti iri kupa vanhu wokuUkraine kutoti waite zvavo zvomunyika yoCanada nokuchimbidza chaiko. Wese wakaita kuti wada upotera kunyika yoCanada, wese wakandopinda munyika mo basi muCanada mo wakubva watopuwa kutoita zvavo zvomunyika. Vakomana dai wandozviita kwedu izvi taitodoka taaikweyo chaiko, taitodoka taaikweyo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ipapa mukaatikidzwa kanyasi
Novak Djokovic akazojiwa namufanawo katirazi akajiwa chaizvo, asi anga ambomira somweya wetsvina. Heno mabi angu kuti ndokupera kwacho chere kana kuti achinosirumwe simba rokuti azohwine pamberi pa charamba edu takandolinga. Mabuja wanyasi aiwa rinzika izvisvino ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.